Wagwan, my people. Yeah, man. Never Papa now. I'm receiving King Mad Minox. Aiwa, ndiri Ghetto Crown King and not King Mad Minox. Nokonzi Mad Minox. Mad Minox. I'm the king ready sus. Saka munetwa ani mimi mjama. Yeah, man, inonzi run fast outer Kwadzana. Kushaombo tunogara kudzivana seko tunogara ku kuambo unogara kudzivana seko kuwadzana. Amana ako andunoziva kuti mukembe unogara only for time inoseva mudara wako. All right. Yeah. Saka wagara kudzivana seko mukembe. Wagara kudzivana seko kembe. From 1996 to 2002. All right. Yeah. Mababa iko mawena? Vanhu vanogara Kwadzana. All right. Yeah, man, and Kwadzana Ghetto Youth massive. What's up? That's our Alex Robbins. Indaoneka salad. Mdara is my Ghetto Youth. Rasta. Zikaba. Jibonile kwa mimi German munetwani. Ngamira sei. Abo munetwani. Abo mdara donzi tinashe. Tinashe. Munogara kupi kuZimbabwe? Asi Pindura hometown. Pindura? Hometown. Oh. And wakati wanapono wazeka. The gold. Every gold dealer in Zimbabwe from anonzi Tom. Nanasteni. Anonzi Tom. Nasteni. Exactly. Yeah. Atingomutipo kana chikumara itomti Tompo. Anenge achirema. We hama. Anenge achirema. Anenge achirema mdara. Tanakiro kuona mdara. King vedu toti Mad Minox. Saka Scarborough. Nogara kupi mimi. Sovatogara pa North York. North York, Toronto. I think it's 25 minutes away from Scarborough. I'm not Garamda. Bathurst na Shepherd. Makauya rini kuno Canada? Takutobenga. Utungoenga kuti ma 2 years. 2 years. Takutobenga ma 2 years. Boss pango pane vamwana vachada kundibvunza kuti ko vanhu vakauya ne 2 years ago vari kuita sei musataura zvenyu. Ini munozonditaurira nje. Boss kuno kwafanira ngoya nematsaga takazowandisa zvibude. Tauya paScarborough out of respect kuziva kuti mdara Mad Minox varipo takavanziva tirapana. I think patakanzwa isusu nyaya yeMad Minox mdaraka. I think it was like maybe 20 years way back takaziva kuti varipo mdara. 20 years saka une makore mangani? 31. Kwewe German? Ndine 33, 34 this month. Saka tangatsiwa pana patikaziva mdara Mad Minox. Saka mdara we are so grateful mdara kuya tichikuona paScarborough in Toronto. Aiwa ndiripo zvangu ndatofara because ndakutoona kuti mavideos angu akutopawa kuti ndikwanise kulinka nevanhu plus ndakaisa nhamba yangu paYouTube ka handi ndo pamaona nhamba. Ndatofarawo because nentori loniwo zvangu zoti da matondi bless matoita bo because imogaisha hauna ndina baby. Apa ndiri lonini apa ndogara mughetto. Best of all mdara is we are just like 20 minutes away from the king. Saka zvitinese takangwana time tongoya tichibudikira pana mdara. But we're inspired to my videos atakaona paFacebook. Like personally I can say I've been following you. Tichiona vakomana vari kuZimbabwe kana kuda and everything. I've been following some of the issues vaitaura. They are like real issues are with Kamaghetto and everything. Takazviona we get to understand that okay, we are not home but no Zviruitika and all that. So we get a chance to meet the king himself. Angari go get and everything and explaining what is really happening to Marai. Saka we appreciate that. But imimi wafana murikutanga makadzidza kaini. Wakapedza chikoro chako wakapedza rini? Mdara kudzidza hapana munaso. Aiwa, because pane ka sense of intellectuality kamuri kupinda nako katisingo understand. Boss mukutaura chingende ka. Ndakadzidza pa Alex Robbins. Ndakabva pa Alex Robbins ndakaitira A level yangu pa Foundation College. Iri ku Foundation College? Iri Tonas. Iri muna Kagui opposite ZANU-PF headquarters. Vandazobva ipapo vandaenda kuUniversity of Lesotho. Vandarova 4 years zangu University of Lesotho ndandapedza 2016 vandaenda nosenzera the Sheikh of Dubai. The 7-star hotel inonzi Bachelor. Vandazobva ikoko ndandazopinda muStates.
kwemimi mugerman? I think ndakapedza kumashure kwemukomana like you said initially kuti munhu anga ari kumberi kwangu. Maidzidza kupi? Ndakarova olevu yangu pamadziva. Madziva? Yeah, then I was iri kupi madziva? kuchamba, then I was pachipadze Bindura, then ndobva ndazoita banking dzangu parepod. Yes, ndobva ndazorova paramedics dzangu paMars kuZimbabwe. Mars ndio yemaambulance. Ndazorova paramedics dzangu papo at one point, saka zvingoma yanazvochima ane emergency site, and it's quite rewarding. Kunafanira kugeta vanozozviita sei, but emergency is rewarding very well. Handiti. Saka toti kana kuti munhu ada kuziva kuti mimi vakazvifambisa sei kuti mupinde kunoku. I'm sure munhu wese anomaziva maexpress entry. Aripo, they are there online. Inonzi chi? Inonzi express entry, Canadian express entry. Ndangada ngozivawo akakubata vangokupa macontacts edu tokuzivisa. But I'm sure everyone by now knows how to do my express entry. Mazvinzwa vanhu vada kuuya kuCanada, hanzi kune chinhu chinonzi express entry Canada. Vakomana vakatopinda vasina kana kusponswa nemunhu. Handiti ka? Maita bhoma, mandiblessa boys. Hapana vanhu vamuda kusimbisa here kuHarare. Kana kwe kubhindura iwo kuGold. Pafair ndepekuti munhu wese anonzi mugeto yoita respect. Ndingatori zvakanyanya, but munhu wese anonzi mugeto youth ndoziva zvakapfuura nazvo. I feel like nguva dzanga aripo ezigeto youth. But une vanhu kapane ma-individuals taura 5 vaunoti ava ndo vaunoda Team yako. Wokuti uya umuraso. Handisiye munhu anonzi tina mwana ari paJosa, anonzi tina mwana ari paJosa, handimusiye. Vamwe taura vese kaJama. Anoremera industry, atopedza naye vanhu 10 ari wani anotaura vakawanda. Kwemimi plus. Give the bigger pawns to one none other than the Biggs. Biggs, Rusboy, Jackie Lato, Dylan. All my youth to them. All the respects to them as well. Kwenda wakutaura patu wazunguzera rege. Nada utopinda nepatu. Makuita muchidziya. Aiwa maita bocha man. One love. Yes, I respect. Ndemfana wangu vanonzi Mazorodze, vakandiona panhamba yangu aibata chi paYouTube, wakati mudhara ari paToronto matinomuona 25 minutes away. 25 minutes away. Vauya vari kunitengera bhiya ndikutinakirwa bara bosi. Ndokana ndiri mumba kandiri ndakastika ndiri mumba ndiri by what vanenge vakatyora mabhina. Sometimes tenchitokana kutorova kana bude bonyore tenchikorova ndiri wani imomo bosi handina chiboko. Handina Ron Fasi chimbana chekutembu chimwana chemusochi chauya neshamwana chederutora vhidhiyo. Saka vauya kuzodiblesawo vati hamtimatoona mudhara wedu. Ava vana vangu ava bosi mwana wangu ane 31 havana ma30 havana hapana. Saka kuuya kwavatoita kuno ndinendovafanira kuti vachengetedza chese chavanenge vachida. Kana any little bit of advice I can give them. I mean, these are not my friends, and you will never be my friend. And this, but ndafara kuona mafara wenita. Rasa saka mationa tatoya kunoko. Because ndatoona kuti zvitori worth it. But mimi makazoona zvimoko ka mudhara wenyu kaanenge achirova chii. Haomerwa saka topana hamaoko musoro. Hamaoko pakaipa. Mudengo. Saka munongotambidzwawo kati mabhebi tamunenge musiyana. Because mimi muchiri cute kaona. I appreciate it.